One chocolate. Dori chipa taunga ndiwe mukuru ndifuti. Naye ana Dorika. Zvinomukwikudza nevana vana taunga kuti go pa TV muchiona ana Skippy makanganwa mabhuku. Ukafoira vese vanoita sewe vanongofoira vanongotedzera iwewe ndiwe mukuru. Mwanangu dzidzira kuita shamwari nemabhuku. Ndiwe mukuru, ndiwe mukuru. Chii kuzhowezhowe yamuri kuita muno? Chii chiri kuitika panapa? Chokwadi kurwira nzondora dzeuku kunge musina kudya. Toita seiko huku yacho zvainge ine makumbo toita sei? Vedwe Dori ndiwe mukuru. Siya vana vadya. Taunga you take one wezi chitora imwe Dorika mwanangu. Vedwe ndiwe mukuru. Andike chingani chikubata uchitaura na Peter Chikotso pakona apa. Mwanangu akangokubata chete, akangokugunzva unoita nhumbu. Kungokubata chete yatove nhumbu. Vanina vakwa vachiona zvaunoita izvo zvonzenzi. Apa ndiwe mukuru. Vanotedzera ndiwe mukuru. Zvidzore mwanangu. Bata mugoti sekuza zvaari kuita. Naika ndiwe mukuru.